Father, we thank you for your way. Speak to us, instruct us, direct us in the powers. Lord of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. 2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. One day the group of prophets came to Elisha and told him, as you can see, the place we meet is too small. Let's go down to Jordan, where we have plenty lots. There we can build a new place for us to meet. All right, he told them, go ahead. Please come with us. I will, he said. So he went with them. When they arrived at Jordan, they began to cut down trees. But as one of them was cutting down a tree, his axe fell into water. All say he cried out, it's a borrowed axe. Where did it fall? The man of God asked. When he showed him the place, he cut down a stick, threw it into the water at that spot. Then the axe floated to the surface. Get it, Elisha said. And the man reached out and he grabbed it. The sons of prophets Bashumini Baramishan wari pasi pa Elisha. Vakafunga kuvaka nzvimbo yakakura. Ndokubva vataura nemunhu waMwari kuti aiwa titendere hedu tiende kumhiri kwaJorodhani tondotema miti kana kuti mapango tigone kuvaka. Elisha ndokubva avapa mvumo ndokubva avapa authority kuti endai hedu. Okay. The problem. So, okay. Yakapidiguka. Yakapidiguka. Wanziteka da. Baduka. So, wakafunga vana vakakura ndokubva vaziva kuronika Ishirukita. Titendere tiende tunotema miti. Vamwe tunoti vasvika ikoko Elisha wakatanga vabvumira. But kune mumwe wavo wakati aiwa munogona here kuenda nesu. Elisha ndokubva vabvuma zvakare ndokubva vaenda vese. Variko basa ndokubva vakatanga kutema miti. Bhaibheri rangu rinoti mumwe demo rake ndokubva musoro wedemo wawira mumvura. They began to cry. Naturally, he knows kuti kana chinhu chawira mumvura achigone kudzoka zvakare bheki kwauri. But ndinofara kuti ane zvimwe zvaanoziva. Pane wavainaye waanoandastenda kuti ane dzimwe nyasha dzinogona kushandura malaws ari natural. Law yegravity ndekungoti chinoremawo chikamukaoka muno pemvura chinongoiuna chaenda pasi. But murume chaita kuti acheme kuna Elisha ari kuandastenda kuti we've grace that can change the natural laws. Ari kutenda kuti watinaye une nyasha dzekuti zvinoitika zvaitika hazvo, but a change panogona kuva neshanduko. Ngatipe munhu mindset yakadai so. Nyika yatinorarama ine malaws ayo. Mhuri dzaunobva kune zvinotaurwa zvepo. Nyika yaunogara ine zvayo zvinotendwa. But kana wakatendeuka wakauya kuna Mwari wakauya kuzonamata Mwari, you need to shift your mind pakuziva uye pakutenda nekuziva kuti Mwari vanogona kushandura chese chine law yacho panyika chobehave nesupernatural law. Ukashaiwa kutenda ikoko hapana need kusinamata Mwari. Why? Nokuti kunene mindset yepanze iri mukati. The supernatural law is above the natural law. So wakabva kune zvinotaurwa ikoko. Nyika yaunorarama ine nyaya dzayo dzinotaurwa kuti kana wakadai hauna kwaunoenda, kana wakadai hauna chaunoachievha, kana usina hama hakuna nokusimudza, kana usina kudaiso hakuna zvinoitika. Malaws iwayo ari valid kana uri ikoko.
neshamwari dzangu zvakamboshanda muupenyu hwangu akaprofite malozi ariko akashandwa nawo kuri ikoko anoita saizvozvo. But kana wakauya kuna Mwari, the supernatural law ine simba kudarika the natural. So murume uyu ari kuchema, munhu waMwari demo rangu rawira mumvura. Mutemo achiuziva uchaita kuti rikure riende pasi. Isimba ririko, ilo iriko, saka chinhu chichanyura. But wandinaye handirambe ndakangonyarara, handigone kuramba ndichikumbira vamwe matemo. Kana tine waMwari ari pano anogona kuita zvaangaita ndikarikava. Ndauya kuzoparidza pamusoro pendikava kana kuti restoration. But panotangira nyaya kuziva kuti zvinoita nokuti nyanabata Mwari anozvigona. Iva nemind yakuti naSatani unovhunduka kuti sei kutenda kwako kasvika palevel yekuti hautarise malozi emunyika, hautarise zvauri, nekuti Bhaibheri rangu rinoti looking unto him, author and finisher of our faith. Vareva kuti kana kunyika kune law yeko, ndauya kuzonamata Mwari unenge supernatural law yekuti vanhu vekunyika ngavashamisike kuti nyama zvichiitika kune vamwe, but kwauri there must be a difference. Kana kuri kumba kwenu, kana kuri kumauri kwenu, vanhu ngavashamisike kuti kwenda zvidai machinda pane uyu zvinodaizvo. Kana kune chinoda kutangwa naMwari chaitika kudzidza nekumusha kwenu, ngachitangire pauri. But the starting point kuva nemind yekuti ndiri pano so that God will make a difference. Usagamuchira zvazviri. Tenda kuna Mwari anochinja mamiriro azviri. Iva nefaith is so radical. Iva time is now. Kusvika palevel yekuti vanhu vanotadza kukunzwisisa. Ukaona nyika ichikugamuchira uchinamata isingatauri nezvako against you, uchiri kumalozi eno. Iva nelanguage yekuti wakakunzwa uchitaura vanoti ari munyika ino here, ari kuziva here mamiriro akaita zvinhu. Usataure sawo, usabhehave sawo, usagutsikane saiwo. Iva nemamwe matauriro. Kuchikoro kuna vanhu vaiva kubuli, vaingoonetsa vamwe vachingova nekuti vachitisati mabasa. But one day paakada kuzviita, vakachinja language. Because angajaya kuti vanhu kuno polisha kutia mukoma time, anatopolisha kuti. Rimwe day akakuita zvisemo kudobha ndopolisha kutia mukoma. Ngati mukoma wangu haasi pachikorokana pamuziva. So chakaita kuti tauri matauriri wayo Satani power yekumurowa. Ndanga develop my understanding why I'm so bad today. So sekuru wangu vakauya. Saka taitofaka sekuru wangu avaye pambera. Saka tikita chije matauriro ndikuziva wandinayo. Zvadira zvinochinja. Ndindofoyo zvadira zvinochinja. Ndinowo yanozana kwaanoenda. But chakuchinja padii language. Nekuda kwekuti ndaane imwe understanding yekuti kana ndaibhoyi mukuru watichishandiswa iye kuti ndakadiri ndege. Saka paakati wapolishe kusiya mukoma, ndakati mufana wakurudziswere. Iye asati anzwa chidawo. Saka akutanga nekuda kumhanya kuti andiroyo. Akatanga aita nduparapa. Ndobvaona kumwa kufamba naye. Ndezi ndakatofanana futi. Akamukurudzireka anazokuti. Saka ndasvike paanokukurudzira kuti azvisei. Ndasvike paanoda kuti ndambonetsa kuti pasura akachita. Ega akaona kuti pakanai dzakafanana kuti azotoseka. Ndozvakamupa kuziva kuti ona kana akutaura matauriro aya ende aine munhu waakafanana naye, isaida ndiri ndamufana nhasi. Language yakachinja neunderstanding. Unazoya kuti prayer life yemunhu iri guided neunderstanding. Level yekuziva kwako ndokaita maprayers paunoita. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Kuita kwako kukatsika pabhasis yeknowledge. Saka muchinobva Mwari vachiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo.
zvoreva kuti chinoparadza vanhu asi Satani anoita right paignorance. Zvokuti ukatoziva Yesu Satani wacho aripo, hauparari. Nokuti Mwari chavari kuchema nacho havasi kuchema nokuti Satani anoparadzira vanhu. Zvanzi vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Akugredha understanding yako, akugredha level knowledge yako. Usauya kuchechi kuti tikafa tichaenda kudenga. No statement one yawinayo yokuti tikanamata so kana wafa tikuenda kumusha. Akugredha knowledge mauri kuti nyamwe ndisati ndafa kumusha msati kwakuendwa pane garara mbiro pandakasirwa naMwari kandinofanirwa kuexperience. Mwari vakuforce kuchitira zvinhu, vanoshanda neuyu kwavo, vanoshanda neprofit. Chinongoforsa ndidevil. Saka uchiona kana munhu aine dhimoni haazvizivi kuti rakapinda rini. But munhu kana achidzigamuchira mweya mutsvene anotoudzwa kuti chimugamuchira mweya mutsvene ave mauri. But hakuna akagamuchira dhimoni aswa madhimoni vanawo. Kwete devil anoshanda paidii. But Mwari vanoshanda neuyu kwavo. Understanding knowledge imauri. Ukasa-upgrade knowledge yako, no matter you are in the right church, the devil will mess you up. Adam na Eve, challenge yao inakuya watu mzikugadi. Kuchechi haisi nyaya. Why? Because mugadi imo muna pastor slave mano mkuta mic oro wafuti. So Adam na Eve challenge yao yana inikila mugadi. Kuwa kuchechi haisi guarantee ya kutu wakai bahasi kuzoe after your life. But in the end, they will check the level of knowledge. Yes. Defense yako, Rusio. When the church, when the council, defense yako in knowledge. Yes, I change when Satan. I don't tell about sort of information. I don't just know what she changes. Without the devil, otherwise, the question of who in Jesus, but I'm not tired. But no good to know. Wakati nitakapoomera kwa nazo Bible. Uniform. Calendar. Information. Amadzangu kuverenga Bible achichipo chido. Chipo chiri pakurindwa asi pakuverenga chitori chido choice. Ede chakanakira Mwari manje ukaverenga ukasanzwa vanozvinzwa kuti hausikunzwa semuranda wakandasi aiverenga asinganzwi Mwari vakanzwa kuti haanzwi but anoverenga. Kwakutumirwa Philippines helpa inakuya munhu akaneka asina chiro ane chido chikuda kunzwa shoko raMwari. So chido ichocho ndochakatenga Mwari yamwe muno yasiti. Ukaona moyo wako usina shughuli kuwa na Bible, uchiri kule. Sorry, kana ngikarafu kwa kugreta life yemungu. Vale vekunyika vane zvinhu zvavo zvokuitisa zvinhu zvipo. Iwe uri muno hauna zvemuno. Neimwe nguva vanhu vakauya vachakuwana Jesu ndobvotuma vanhu Jesu anikati zvikadzi amai vako nevakoma vavo vari panze vanoda kukuona. Jesu ndokubva ataiwa vari muno vanoita kuda kwababa wangu ndovakoma vangu ndoanamai vangu. Which means pavakati vari muno anga asikarevese varimo nokuti akawedzera kuti vari muno vanoita. Urani mwaudaro uri muno wakafanira kutaike panze. Ufunge vanhu vekunyika zvepasatani vanazvo. Iwewo kuchechi zvokwamwari hauna. Ende unofanira pamutuka ndakataki pana Jehovha kutidetsa. Aiwa shungu chaizvo ndezvinazo hauna. Do you know kuti pane mutsauko pakati pekupinda chechi nekunamata? Kupinda chechi nekunamata zvinhu zvakatosiyana. Pauro akasvika paAthens vakaona kumberi kwakatonyorwa kuna Mwari asingazikanwi muchechi kusamuziva kutadzisa sevhisi kuitwa. Akaona muchechi pete panze kuti Mwari atimuzive kuti sevhisi kuitwa. Baba rakuroti vakaropafadzwa nenzara nenyota.
have a desire, have that hunger. And what was short of short of life now? Ramo get the pastor. You got a baby, Ramo, better church. And you to take it up by church Bible. You put it up. But at that time, they don't know what message. That's what I'm going to assume. The maintenance, assume you take the one over pay what. And you know more when to take the work. Put the food is and put out the stuff. Take it and work. Where do I come from? And shifting to the message. So, Murumai wakaenda na Elisha. Aliyete mwanawida mfura. Aliyelo ya alusiwa. Alishamusema na watu nyingi hapasisi. But say akicheka kwa Elisha. So ninofanya kupata decision yakaitwa. Pakati munhu wamachitendere tinokutema miti. Munhu wamakatendayi. Kuna akazotaiwa hande inesu. Kureva kuti pavakangoti hande inesu. Ndo pavakawana recovery yavo. Zvati vakarespect the presence yaMwari. Presence yaProphet mulife mavo. Ndokuti dai vakaenda vega. Demonitawira mumvura. Aidzoka asina. So variko Bible roti demonitawira mumvura. Ndokati munhu wamwari. Elisha is a prophet of God. Anakutanga ne prophecy. Akatanga ne kwese. Rawira papi. So, for me, the point of entrance. I should put deeper. So Papa go deeper, you go surface. Show me point of entrance. Now we learn it part. Why? Now we have information in the surface. When you go back to the deeper. I was telling people to never food a question. I don't know. You are food that but that information you about is not food. I don't have questions. Information ya wina ndo inaitwa piki. Nenda banana kinyi wabitsekura. Abacha ule bemchema. Sana amaya bono mwana chichema wakufungira. Bamukuba wenze. Ma era amichi kama pia zakura pamwana anobaba kuti iya hata ule ana information. So when I want to show me point of entrance, parawira napo, kwete pari, parapinda napo. Kuneme information ili kushota iko. Inenda wakili kuno kuisha ili kupinda napo. Let us say this. Why or not? Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So when I come back to the Muslim, I will take faith. So you off. She know it has faith. I say liko bakuno. Ino shanda neri liko. Never hitu. Yoda mtu. That's what I find. Did you most just quickly come. Just for a minute. Bible, faith comes by hearing. So hearing every tongue and the resonates. Faith comes by hearing. But you bariza, you went to faith and we about it. But I see you don't get a faith kwa uri. Na we went to faith. Sakotana ndugu na nuti chichi kama futa Singapore. Rono kwa Singapore South Singapore. Rono kwa hizo ni powerful life ikasachinja. Ilikukupa word of faith. But kulinyaya. Faith comes by hearing. So hearing number one. And hearing by the word of God. Sakanzele ushiri ngwai. Alikupe faith. No faith number one. Faith comes by hearing, and hearing by the word. There is a depth here hearing, caused by no word. The word in you, let the word preached to you. Lino sangana, no blame that you don't faith. Sangani, when you cannot see that kana nikakupatia word of faith. Ndio ndio futa Singapore. Kana chichi kama futa Singapore. Zilukulewa kuti kulikuwa na right message but auchinje. Kana makuchinja chichi kana ukati ungaenda hapo panisha zinokolesa iwa ukore. That's
kudya dzakakora, of which yakakora ndoyafanirwa kudya yakaonda. But itime yechechi inoparidzirwa chairo rakakura akuramba yakaonda. So faith number comes by hearing. Hearing number one, where do you grow change by? She don't create a faith in you now. The word, hearing by the word, not hearing by your ears, by the word. So ukana kusina word, it is a raw word. Unaita not hearing, but how it is faith. And the Bible wrote, without faith you can't please God. So can I want the word in you? Rabbi, why? You don't know, you need the word in you. Don't create that you know the faith now in you. So our children's subject, your faith, you know, to promise a body or not to this one. The only thing you have to do faith, you know, we are not it comes by hearing, and hearing. Kuni man's hero, I don't get in one way. So no teach them. Knowledge I know I'm so beautiful. And I think that possible to I'm so good at children. I'm not gonna pray sharp. You can have a lunch. You're going to look at a corner of our brother. Why? To be the Japan, as soon as you kiss her, you know what I would do. Something Ukawa people rock, probably got to go if you want to know marriage. So don't try to nice move. Silver never did it, but who shut in bus, Mitia imagine. Other boy is mad. Was one of was the poor I check mine. But I was a discover, the youngest money did the management. You don't put that knowledge in the family. So, who's a silver who fancies so hard? There were one of Joshua. I get a miracle in a challenge. I can't manage one family. You are not for a miracle. But you need another vendor to go to another family. And the challenge is Joshua. I mean, as I know, you got Joshua and the Amisas was one of them. Who funga family? I mean, Banana and Harafinas of Sanabra Motion. So, generally, prayer Joshua. Whatever I understand the right, that's the miracle, Joshua, yes, miracle. But Chakamila, see Chakamila. Every boy Chakamila, small family. But who are left with small pocket. And I didn't know Mila later. No people could tell you what people say that didn't have it. You don't need us and never prove. I never in mind you. Those are items. I never about the miracle that you should have piece of magic. Miracle. But in miracle, you know, to that understanding. No, this I eat miracle. But you never control earth. Remember, Munanga authority on earth. Sun is another planet. So a prayer again a miss. Authority on earth. So the sun is not earth, it's another planet. So the matter which is going on, never walking out of bounds. Which are not the authority. Seja aí na mata uchida, eu vou bater. Quando eu vou jogar, eu não tá se chama de vida dentro da manha. Agora eu não deixo isso. Não tá deixando nenhum. Hoje o homem não tá fazendo. Anda qua. Não atende a tua So chama na kama uno vou jogar o ou não está não vou jogar o da jogo não tem o os limana ali não so jo amuruma we kumvura mudara wira leche pa
anongedzera point of entry. It was not easy for one thing. Ukakanda chimuvura mvura munofonwa mawesi anobva papoint of entry. Zvakuti vanhu vakucheuka unogona kumaka iri yesiri. Saka uchiona vanhu vawakamaka vasiri. Pauro achibata anoti hatidhi nenyama nepasi nemwiri. Kureva kuti pamwe pacho unogona kumaka munhu ari wrong enemy. Show me point of entrance. Ndobva amuratidza. He is a prophet, but haaprofite zviri pasurface. General knowledge ndeyapo. Tine vanhu vada kuudzwa zvavanoziva. Iri ndingatoda prophecy inokuudza zvatingazive. Kwete unoudza kuti wabva kuwaterfalls. Even usinakuprofita zvatibvaito. I general knowledge, I point of entry. Ndoda zvakavanzika zvaJehovha. Unotouya pasi apa vanhu vanobva chitupa chake chaanotoziva. Ukatouya pasi powerful, haisi powerful. Mudisurface. Zvakavanzika ndo zvaJehovha ende zvivanhu. So anongedzera point of entry. Bible knows that Elisha wakachora pasi uzobva. Then the exit raenda pasi. Ndo varazona. Akatsvaga muti unonzika pasi unobata kwaenda tembo. But akangokanda papoint of entry. Ndobva pava nelink neconnection. Demo ndobva rabva pasi. Simba irori harisi natural. Simba riri natural kudzika kwedemo chienda pasi. Kuti risimuke kubva pasapa uye pamusora. That was not a natural thing. A supernatural hand. Life inomisa pagona. Zvokuti pamwe pacho you need the supernatural hand of God. Mwari vakasamugira Yahweh. Nokuti zvine mitemo nemalaws anogara chatonyura. Haingafinge. But kana munhu atora basi remuti akakanda. Vanti demo rakabva pasi. Rikauya futi pamusoro. Kapa yake ine chekuita neelection protocol. Elisha is a prophet. Family kwao vari 3. Kuna Elijah. Akapa Elisha double anointing. Tikaenda kuNew Testament tutaona kuti kune mumwe anonzi John the Baptist. Bible knows he came in the spirit of Elijah. So their family for anointing vari 3. Elijah, Elisha, and John. Because John came in the spirit of Elijah. So Elisha is a prophet. That's a prophetic thing. In the future. So Jesus unowisirwa mumvura obva aburiswa naJohani. Ubralumbi Johana chitaura bati demora uya rinotema Luke 3:9. Demora uya rinotema kubva. Saka demora itaurwa naJohana ndiJesu. Saka murume uyu chaita kuti atore mutakane anoziva kuti Jesu kana auya kuzoenda padanda. Saka kana demo richirepresenta Jesu nedanda zvisiyane. Saka tikangokanda basi nemupi kana demo ari Jesu anofanira kuuya pamuchiti. It was a prophetic instruction. But I want to show you a picture very strange. Paakanda basi remuti pamusoro pemugwetse hivi. Kuri chinoenda. Chiri kuenda kwasini nekwaenda musoro wake. Yeti zviri kushanda kuti iriuye. But ichasinotora bazvaenda tinotorasika uchiswera. The same with Jesus anovademora. Kana atouya pamuchinjikwa achida kutotiponesa kuti ndwira iye anotobvisa. Saka Bible richiti nemavanga ake takaporeswa. Yeti mavanga isaine kuti hasi kupora akakuwara. Chinhu wani chiri fresh pana Jesu izvezvi ane mavanga saka tichipora. Iye hasi kupora. Mavanga eyo akavhara tichapora. Because Bible rinoti nemavanga ake takaporeswa. Saka kusapora kwako kunoporesa izvi. Kurambai nemavanga isaine kutofanirwa kupora. Zviri totally opposite. Aifanirwa kupora kuti aporese, but iye akatova nemavanga kuti aporese. So demo mutima wakamba wakaenda kusinei kwaenda
Asi demo itarisponda kubva pasana. Vaishanda kubva apa instruction murumo. Exit. Asi muprofita anotora demo achikupa. And haugoni kuita pick the exit wakamira. You need to do and pick the exit. Your prayer life matters more to pick what they can afford from. You won't go from what you know. But I want to show you something to do with scripture. Say you're another demo. Why this way? To me, I see a picture. The demo rather lose connection. Apart with Shakaitika, but I suspect there are times the problem you have is discipline, not demo. So I don't know what I'm doing, but let's hear about it. You are such a power. Kuna kama kumbira ya same sadi bandu roba fa jego roba fa ya ngapi wakatoro nakuti andikusiye kushikamandi roba andikusiye kushikamandi roba fa ndokubaro baba nota akatochorwa chuchu kupatuna akangaipa kwachikamira akatongorera nakuti andikusiye kushikamandi roba andikusiye roba fa saka enda rinorovera vanhu ndakukomborera pamwe pacho ukatorohwa wapinda. Maybe I will explain a little bit concerning Jacob. Jacob had a challenge. He took an opportunity in life. But at the Shanda Basa, no damari. I had him married up that. Yalan no damari from him. The thing was you are good among. I didn't even challenge the moon. No, I said I wanted to make 7, in a 40. I got how fast I got 1. I'm not satisfied. What you know, I'm satisfied. Mutu mai was left a problem. I see now component. Hey, I'm not saying the better Mariano. I'm not sure. Discipline. Tuwani ope kutangira kuti wama yawe China. Ndokuti pamwe pachita zvemwe yawe China. Munhu wacho atone huchina. Saka tidatsimbire kunoshandira mapano. Ndikaona kuti huchina. Ari kunzi side iro rinokuneta hasha. Rinokupiwa matashi. Ekugeza kangani. Kuchena, motochena chena. Demo rawira mvura haisi mwataki inotyisa haana kusunga demo rake zvakanaka. Kune machallenges anouya nekuda kwemweya yechina. Kune machallenges anouya nekuda kwekuti munhu haana kurongeka. Iwayo kusarongeka muchechi unenge kutuka vanhu vanozviita uko. Unofanira kutuka Satan chetu. The devil must bow. Munhu ngaimushe. Amen. Satan aingokubva pamubata ukamutambira kuti apa ndipo ndiziva. Pane unokusakura. There are things we need to do. We need to do Mozambique. And one thing that I admire about flag in Mozambique is my country, so I like it so much. We want to flag in Mozambique, I need a picture in food. Food in there, we can liberate ourselves through fight. But we will feed ourselves through marriage. Alright? So I was told to look on the room. I bet I'm going to see number one and that over what we are hoping. This system, you're going to make a share at the mountain.
madhimoni ese anokudetsa zvikati zvaenda unoona usasimuka. Why nekuti hauna zvaunoita. Aive machana kusaire prayer. Yes. Yeah, you don't bless the work of your hands. You don't go put up a machine up. You don't know what she. You don't have a she. You don't have a she. You don't have a moon. She never go back too much. I didn't know as you know that. Me, but the type of me. Why you now see what there is 126. No, he created it. As there is 2 verse 5. You have to try that to bounce in a room. Yet you now die for properly take the room. I'm so not really from that. Nobody that day, very day. You know it's a garden, and I want a garden. Physical men are not seen when you shine up that day. I shine by ear, you need a sound. You see now my own chin about a shake a garden where you garden and make a sound. Passing that mode. Now the body will have found development of a level, you tell the shoot. That's what they do with our one way on water. But who was hammer waiters? They want to know soon what? Joseph, I will not. What is a way to I didn't eat that you number 1. It is in appreciation. Number 2 things. Why? Because he knows in the Gasada, but there are 3 parts. Teachers. Lord, not getting them Sodom, but not Abraham, Genesis 18. He pitched his tent towards Sodom. We can wait up this and they go to the place I know. Amen. Tada bonona bora kugawa. Bora mnete after. Yes. Wapenza kuona mess, line of mess, no unaona futi mess iko after. Sasa na asima na experience kwa I need advantage, your opportunity. And also, Evangelist Asumba wakwa. Munu wamwana iwachana matabila kwa itaita. But if I look at the nyaya, ukasalisunga, you know we have food. Yes, akanya mwetu ya mwana. Angafa. Bofu hapa on instruction mwanaba akamuka. Kuti mubikire yaji. Kura utakasaji, alufa food. This time I already went morning in Zara side. So that just have to be clear at the one, Yana, what's a one of them. I just want to run up here for some people. Yeah. There are times they put in mind, you have to get the spirit mind to you. You know, to come here from line was Satana attack. You are to attack. That's the past. Something why Pastor, we are against your life. You will go against your life. So I don't know if you can now wait while shitting. Only banana little something. Ana Bible ichitida moyo wako sio shida kwa unaita. Kune verse yekushida. Verse yekunzwa ndiripo iripo. Ida moyo wako sio kushida. Urakuto ni moyo wako kuzimaka usha. Wapo ndemo maika. Bali mnatolea kuti pampini wewe sina musi. Life you for a family why? Too much damage to Tanga. You are missing the point. Yes. Amen.
kujutira kukunamatira. Demo rikauya mvura tinouya toita zvatoita demo rodzoka. But kutichwa kusunga demo ikono kuva personal information yaunofana. Kona kuziva nekunzvera. I love him. That I joke Bible. That I want to take my stable. I don't want to cut that home. Cut that which took a while. What I'm going to do for my job, I'm not serious. Our two member enemies from them done in the fair. Pass. Just imagine. It does not have not cut the question. But my job, don't have to pass. But you know what? Job 42, Job recover once or back. I'm divorced. I was shocked. This guy and his trade in marriage. What we work in Alpha but Job was divorced. But she was another disturbed. She was not spiritual. I got to see the asthma and whatever. Who want to die on after a spiritual way? Kuna baba wakaenda kuna Yesu wakati mwana wangu shikambaka kuisa moto. Na baba yao right tena mwana wao aonze ndani za kutoka. Shikambaka sio kuisa mvura. Na nikaona hapo mvura shabata kwenye mtoto wangu. Ani ndakuba posa. Kiyo yongaitumbuka wana level of maturity no relationship. Muleta sakata. Don't baba bacho mwangu bane ngachitaura urukunzwa iya achitaura. Aone the script yani. Kama kwa mna ngani mkaka 40 years. Mkaka ukiziwe mushi. Shwa chuta ukiziwe mushi bayenzi ene wanokuwa. Ene wasangu. Asi walk the name of police. This is street ya mfe. Language hiyo ndio umekusiwa kipani haya. Elisha Deborah kitabu Matthew. Baada ya kubaki kwa wale sasa. Ndio msikoti. Kwa mbona unapatia sasa. Ndio kufika hata basic knowledge how to type. Mamira kostada kwa nini tushamisho tubuka. Bakine yeye msile mamira kosjite. I'm telling you this. Utunozara kutumwalale taminana. Pamwe pacho achaita. Kuti system ya akashandisa vitaminana yakuitika natural. For example, mwari paakasika damna hivi. Anakuramba azisika. Akawapa instruction. Be fruitful, multiply. So when we start kuno kwa bisika na mwana. Akabeka mabeki wao. Akasika mastawo tunao. Give production. He to substitute the creation. So when why don't you take Zvakaitika creation zvikariliswa zvikaiswa mureproduction. Miracle man yakaitwa Bible. Yanga ine system yakati na Jesu. Tora chiredzo chako uende kumvura. Wewe uchatanga kubata. Yakuta utanga watora mari utanga wabata fishi de mari. Unofana kubata a system ine yako. If you see receiving one more money, that's a church
So kuraura iskill. Unogonei unoite. I just believe God for a miracle. Imwari weminana. But waga release such worship from creation to reproduction. Mitia sera sipa na wai. Mitia na sipa yaka bi wai instruction. A seed will produce after its own kind. Yeah. Sawa tuona mtu kama seed. Oramba uchome na uchienda. I see creation. Mari unoshamisa zvidatidzei. Pane vacho kuenda unoshamisa ungu. Azvisi kuno zvaiko. Pane zvinofana kuitwa iko. Ai mwana tuona ngashi. I know kuti unoda kuti kava demora. But kwa nao tunaona safu. Because how can you say that? Imagine vacha boita kuti chotokinda sikiche pakatanga chi. Usati wapendera bila kuti ladzoka. Rikadzoka ndokona kuenda futi. Na matribe ngomba ndoko akaenda kuti tinona mata akabva. Bazvo zinga futi shiri. Vatauri. Ezwa mwari wabo mwezeka. Mwana tuta kuti wanao vanazuru. Ora tu pisa gente. Ora tanto besi. Sonama tanana. Bate o microfone. Para não tirar essa foto para Kwa esse mocho kuti mana mata. Ndio zakafika. Ya, mama nitaona hii nyasha kama mimi kama magombeza au kupisa. Kupisa. Sunga brambi. Hapana hizo ni msafundi. Yataka wewe ngani tumsafundi. Do not worry. I know what you do not think. Why thinking is a gift. Financial breakthrough. But kuchengeta mali yacho ni kurongeka ili pesa. Atikurongere mali yako isicheke mafunzo. Kuna matoto mali pa kitu fulani, masuo gapi, Mario kwa uya, ushikila kwa unasina bezemushi, yopea. Kama kumuma. Chaita ukidemo hiyo, rasikali wewe mkura. Sino kwa uti parana na siku wabati la shutoka, bana siku kwa kushi. Saka tikai ino ya kukuza au singa demo, unochukua kali na mama. There are things we change that no more for Satan. They attack. Kama mbaya tu kulenga district moja. Pale ndio tunatokea pale kabisa. As demo rosu. Sungane kupita kwa physical. Tunochengeza jambo tu jambo spiritual. Mwari ndiye akakupa murume yeyo. But murume adanena paradana newe. Samuna matiki mwari munhu wenyu ndiye wako. Jeni munhu wenyu mwari, jeni munhu wenyu mwari, munhu ndiye wako. Adanena mwari kwa paradana newe. Itamushi. Ndio suba pete ndio utamposti. But there are times when you pray and you have too much. And I'm going to give you the right information. You don't check it out.
akanamata demoni akaita zvakaita demoni kadzoka ati hatina kutsanangurirwa kuti pamwe demoni akazorasika futi unongonorasika futi wotsana havagoni kusunga demoni wavo. Jesu kuna Maria na Marita bila kwaanoita Lazaro anokubuda but zvinotozaiwa zvisaidoko why mukasanirisa akambobuda anomovera akafa futi. Kari Lazaro hatorewa nekurwara kunaiwa netombo anoita Jesu Lazaro mukamtenga kunyuka makomboti otoma anokuwadza amatari kuzatino asi kuspiritana eva chimusuma imwe ataki iri muupenyu hwako impersonal discipline vachanamatwa minana ichaitwa Mwari uchaita zvinhu but kana zvinhu zvaitwa Mwari akupa nyasha zvinomaintainwa neunderstanding zvinochengetwa nekuziva nekunzwisisa. Tikakunamatira ukawana basa muchitanga na8 auende na10 ndihemi namako unoziva basa rawakanamati asi Satani itime kune discipline iri involved but nechese chiri supernatural chichimaintaineke. Kune discipline inofanira kuva involved but kana taunganamata kudai Mwari woita zvinhu ngatichitsvakai information kuti zvaitwa naMwari zvinochengeteka sei pakati pedu. Promised land hamugute nokuti mapinda, munoguta nokuti mapinda muri kurima. Munogona kufira mupromised land nehanga kana musingagone kurima. Taiwa kana tatopinda so nokuti mupromised land kunonaya mvura hakuna imani. That's why I love Joshua. Joshua is different from Moses. Moses wanataka inofugama Mwari vanivenya woparara here intercessor vanogoma msoro. Joshua atimopinda panyanga anoti kana kusingade ini na madam nevana topinda. Yes. Toba wazatana vari serious atimafanisi. Some people are radical, but the shepherd may be able to go to my students. But why you cover? Get information. You know, so much I cannot see. As far as the spirit side, that's a teacher, the physical side. It's in devil very soon. Don't be a swing in the match. You don't have my kid out of India. It's not my kid of the the guy in the mat, Baba don't tell that. That's all I want to read in Mataro. Kuneshakara sika zviri beyond the human power zvichidzoke. Zviri kudeclare semuranda wenyu. Mari dzakatorwa nemweya yechina. Mabusiness akabvutwa nemweya yechina. Haadzoke mukungwara nemukuronga. Asi ndakataura the supernatural hand of God. Simba renega. Zvinonzi hazvibatika zvichadzoka. Ngazvidzoke muviri. Amen. I pray for restoration. I pray for recovery. In the mighty name of Jesus. The promises akaitwa emuchato. Mukuwashanga kunyangadika. Haagoni kudzoka nekutaura naye. Taakutaura nemimwe ari mune nyasha. Mune ruoko risina kupfumbika. Muchato panzvimbo ino. Business panzvimbo ino. Nezita raJesu. Father, we thank you for your way. We thank you for your grace. Hallelujah. Shoko likatugere so that kisha jamani tulera. Kune zvakabvutwa muupenyu hwana vedu. Gore ramutopera kudai. Asi sina tarisiro kuti zvinodzoka here. Nanamata kuna Mwari. Ane ruoko risina kupfumbika. The supernatural hand of God. Ini Mwari unoziva pakaita demo. Zvichida hatina adresi kuti zvakaita nezvitakurwa naye. Ari ku Mwari ndiri munoziva pakati.
name of Jesus. Restoration in the name of Jesus. Amen. Recovery in the name of Jesus. Amen. Recovery in the name of Jesus. Amen. Thank you, Father, in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you.